Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message yandabva mukutumirwa namukoma vedu, hoping kuti vachazouya the full story. Message yavatumira iyo inoti: hama wakasimba here, nai ndinokumbirawo kuti undibvunzirewo kubva kune vedare kuti kana ukaona tsvina yemunhu inenge ichiita kunge tsvina yembwa asi ichinhuhwa setsvina yemunhu, tsvina iyi ndaiona yakaiswa muplastic bag nemudzimai wangu, zvingava zvichirevei? Ndabva ndatora plastic bag iroro ndokubva ndanhuhwidza. Nanhasi ndiri kungokosora nekuda kwekuti munhuwi wetsvina iyi wandikachidza. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu, hoping kuti vachanyatsokudzoka votiudza kuti zvii zvanga zvichimbonyatsokuitika. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me makavigawo chitupa changu. Mukadzi wangu akazvara mwana, but chakandinetsa ndechekuti handizivi kuti ndingati mwana uyu akabva ataura kana kuti izwi rainge richibva paye, but pose patinenge takaradzika mwana ndipo painge pachibva nezwi. Zvinhu izvi zvakaitika after 2 days mudzimai wangu abva mukuzvara mwana uyu. Chiitiko ichi chakaitika kunyangwe ini zvinotonetsa kuti ndinge ndichigamuchira kuti ndizvo zvakaitika, asi mukoma, shura iri rakatoitika kwandiri inini nemudzimai wangu. Mwana uyu wandiri kutaura nezvake ndewechinhamba 3 pakuberekwa, uye tinobvawo kumamisha. Mukoma, mukadzi wangu akati atakura mimba yake yechi3, it was last year, mwana uyu akazozvarwa muna May. Saka zvinhu zvacho zvakabva zvatanga kunetsa. Zvakatanga kunetsa ichiri mimba. Mukadzi wangu akatambura nemimba, airwara, pamwe akatombopotswa nerufu chairwo. Taienda kwamadzibaba ndokubva tanopiwa miteuro, asi madzibaba ivavo vakati kwatiri, madzimai ndaona matakuriswa chikwambo, asi maita zvakanaka nekuti makasika kuuya uye dambudziko renyu raperera pano, matoyambuka. Mukomanashi, nguva yekuti mwana ange achizvarwa mimba yakabva yarwadza, but mimba yakarwadza manheru zvekuti paisava neimwe plan yatainge tichikwanisa kuita, nekuti isusu tigere kumamisha uye muraini ratigere hapana kana wani zvake ane motikari. Saka ndakabva ndamhanya kumba kwevabereki kwandinova ndakaberekwa inini. Ndakasvikoudza amai kuti muroora wenyu kumba uko zvinhu hazvisisina kumira mushe, asi nashi chinondinetsa ndeichi, uye kuti ubvunze vabereki zvinhu zvakadai zvinonetsa vanobva vati watinanga uroi. Mukomaka, pandakaenda kumba ndakasvika baba vachifudza mombe dzavo. Vaifudza mombe dzavo mumunda nekuti tainge tangobvawo mukukohwa, saka vainge vagere vachifudza mombe dzavo mausiku iwawo, chipo chekuti kwainge kwava kutoda kutoedza. Amai vainge vachibika, but zvinhu zvacho zvavainge vachibika zvinhu zvandisina kana kumbonzwisisa, vachiti chikafu ichi chinofanira kunge chichizodyiwa nababa vako. Ini ndakasvikoti, nhai mai, kumba uku muroora wenyu ava kurwadziwa nezvazviri, handifunge kuti anokwanisa kusvika kuchipatara. Ndikada kungoti ndinge ndichienda naye anokwanisa kuzotobarira munzira, since painge pasina motikari. Saka kuti tifambe hazvichatoita mai, saka ndodii kuvabvunza mubvunzo uyu. Inini ndaida kuti vazivisewo vamwe vanambuya vemumaraini vanobatsira, asi ivo vakabva vati regai tiende kumba ndinotambira mwana wacho inini. Baba takangovasiya vane mombe dzavo vari mumunda. Mai vakabva vatora chimwe chindiro, but chindiro ichi chavakatora chaiva chiri chindiro chedanda. Vakabva vadira zvinhu zvavaibika zvainge zvimaporiji, so vakabva vati handei poriji rangu ndicharidyira kumberi. Takasvika mukadzi wangu ainge atova muserious labor pain, shupa ichibva yaputika, mwana achibva atevera.
asi chishamiso chekutanga pakangobuda mwana takabva tanzwa rimwe voice. Mwana wangu akachema zvake, but pane rimwe voice ratakazonzwa, ende handizivi kuti voice iri rakabuda nepai, sezvandambotaura kuti voice racho kana rikatanga kutaura rinoita sekunge rinobuda pacho pamunenge makaradzika mwana. Voice iri rakabva ratanga kuchema, but raichema richiita sekunge munhu mukuru ainge achitochema. Ndakabva ndavhunduka, kunyangwe mudzimai wangu akabva atangawo kuchema. Amai vakabva vati muzvere haacheme nekuti ukaramba uchichema mwana anokwanisa kufa. Ivo amai vakabva vati musavhundutswa nekuda kwekuti vanhu ava vanenge vari vanhu vakuruka, havasi vana vadikika ava. Mukomanashi, mukadzi wangu akati akasununguka zvake zvakanaka. Then after 2 days dzekunge abva mukubereka mwana wedu uyu, tainge takatorara ari manheru zvekuti tainge tisati tatombobatirwa nehope. Ndipo patakabva tatanga kunzwa kuti panze painge pachifambwa, but munhu ainge achifamba panze airakidza kuti nemutsindo wacho wainge uchibuda panze, zimunhu raifamba rainge riri ziguruguru. Mukomanashi, pakabva patanga kuchema kitsi. Kitsi iyi yaichema ichiita sekunge zviya zvinoita kitsi inenge yapanduka kuita gora. Yaiti ikachema kunge kitsi, yochema kunge munhu, yobva yanyarara. Kitsi iyoyo payakati yanyarara, takabva tanzwa mwana wedu mucheche pacho paainge akarara. Takanzwa sekunge ndiye aiseka, sekunge izwi iri rainge richibva nepasaidhi pacho paainge akarara, but izwi iri raitoseka semunhu mukuru ndokubva rambonyarara. Inini ndakabva ndavhunduka. Nekuvhundukawo kwandainge ndaita, ndakabva ndadanidzira ndikati ndiani angaseka kudai. Ipapo ndainge ndichitotsvanzvidzira ndichida kutsvaka painge paine torch kuti ndikwanise kunyatsokutocha ndione kuti chii chainge chichitora nzvimbo. Ndakaedza kuzotsvaka kitsi iya, ndakambozama kuti ndinge ndichiitukirira, but yaiti kana ukaitukirira yobva yatowedzera kuseka. Ndipo pandakazonzwa rimwe voice iri rakaita sekunge raitaura riri kumadziro, richiita sekunge rinobuda nemuflow. Iro rakangoti, ko munosvakei zveusiku ndezveusiku, musada kuona zvakawanda. Izwi riya ndokubva rangonyarara. Mukomanashi, inini nemukadzi wangu takabva tangorara tigere, ende tainge tava kungotya. Kana usati wasangana nezvinhu zvakadai, nyange ukazviudza kuti haunamati, unokwanisa kusvika panzvimbo yekuti unongotanga kunamata. Takanamata kusvikira tataura nendimi. Usiku hwose tainge tigere. Panguva iyi mwana akabva atanga kuita mamwe masounds aiita kushinyira, achiita sekunge anoridza mazino ake, but mukanwa asina kana mazino, asi sound yainge ichibuda mumazino make waitonzwa kuti munhu ari kuridza mazino. Kwakati kwachena, mwana akabva aswera akarara. That day mukoma, mwana akangoswera akangorukutika, haana kana kumbobvira amuka kana kuyamwa hako zuva rose, haana kana kumbobvira ayamwa. Chinondinetsa, musi wazvarwa mwana, amai vangu vakabva vadonhedzera zvinhu zviya zvandakasvika vachibika. Ivo vakabva vati zvinobatsira pakusimbisa uye kuti asaita dambudziko renhova. Ndakabva ndaenda kunozivisa vabereki vangu kuti muzukuru wenyu tanzwa sekunge arara achitaura usiku nekuita zvinhu zvisinganzwisisiki. Asi baba vakabva vandimisa vakanditi chiregedza kutaura nyaya yako, ndichazofambira nyaya yacho pada iri isvikiro remumusha, nekuti sekuru vako baba vangu vaiva murapi, saka mwana wako anogona ari iye asarudzwa kuva svikiro remumusha. Asi vakabva vati kwandiri, usaudza kana ani zvake weukama, musawana wamunoudza nyaya iyi kusvika ndanovhunzira. Asi amai havasi kuregedza kuuya nemaporiji, nekuti mwana uyu anoswera akarara mukomanashi the whole day, haapepuki. Kuzopepuka kwake anozongopepuka watova usiku chete. Ende tinobva tatanga kunzwa masounds anenge achibuda pamwana uyu, zvinhu zvisingatombonzwisisiki, uye anenge achiyamwa achiita zviya zvekuti anoyamwa zvine simba mukati sekunge munhu mukuru. Mukadzi wangu anotombosvika pakukomplaina kuti tsinga dzangu dzemumazamu dzava kurwadza, ende anobva atanga kuita sound iya inoburitswa nenyoka. Mukoma, isusu tapererwa.
In secret ndakabva ndati regedzai ndimbodzokera kuna madzibaba vaya vakandibatsira mudzimai wangu paainge achiri akazvitakura. But ndakati ndava kuda kusvika pamba pake ndokubva ndatoona kuti madzibaba uyu ainge akatogara nababa vangu. Ndokubva ndangorova U10 ndikabva ndaudza mudzimai wangu. Mudzimai wangu akabva ati iye ava kuda kuudza vabereki vake. Zvaizvezvi ndakatomutorera foni yake nekuda kwekuti ndava kutya kuti anokwanisa kuzoudza vabereki vake, ende vabereki vake kana vakazozviziva kuti mwana wavo iyi ndiyo hondo yaari kusangana nayo ndinozoitwa sei, ende ndiri kutya kuti maybe ndinokwanisa kutorerwa mudzimai wangu kana kubva ndatoripiswa. Mwana uyu zvaari kuita mukoma zvinotyisa. Masikati takatombotaura nezvake, inini ndikabva ndati dai zvaita hake mwana uyu angosiya kumwa mukaka wacho, nekuti nau ndava kutya kuti anokwanisa kuzokukuvadza hatisi kuziva kuti chii chiri kumbotora nzvimbo. Apa ndainge ndichitaura nemudzimai wangu, mwana wedu tainge takatomuradzika pasaidi, but wakazoti wava usiku mukoma takangokaruka tanzwa izwi iri raita sekunge rainge riri panze richiita sekunge rainge riri mumba. Iro rakangoti, saka munodireiko kunge muchisiyisa mwana mukaka? Muzivi kuti mwana kana akasayamwa pana amai vake anofa nenzara. Voice riya ndokubva rangoseka rikabva raita sekunge munhu ainge achitaura akafamba achibuda pachivanze chedu. Ndakazama kudongorera but hapana kana munhu wandakamboona. Unotanga uchatya mukoma asi unozosvika pakuita don't guy. Izvezvi kana mumba mukaitika masaunzi mukaita sekunge munofamba zvinhu, hana yangu haichatomborovi. Ndava kunzwa kuti ndatotindivara. Handichaziviwo mukoma kuti ndo zvinoitawo here masvikiro. Svikiro kana richisvika pamwana ndo zvinoitika here? Baba vangu ivo vakangonyarara. Please Zimbabwe ndibatsireiwo, nekuti kana ndikatarisa kumhuri kwacho kwandinobva hakuna kana anokwanisa kumira neni. Pavana vose vakazvarwa nababa naamai vangu, inini ndini ndega ndiri kungotambura ndigere kumusha. Vamwe vana vababa naamai vangu vose vagere kumataundi. Ipapa ndakatobva mukufonerwa nevamwe mukoma vangu vachiita sekunge vainge vachida kundichikidzira, because ndakati ndichibva kunoona baba ndichida kuvabvunza kuti ko baba sei muri kundiregerera kudai. Ndakabva ndaudzwa nemudzimai wangu kuti mukoma vainge vafona vachipopota vachiti ngasiyane nesystem yekupota achida kubvunza baba zvinhu zvavasingazivi. Zvakabva zvatondinetsa nekuda kwekuti ivo baba vainge vati hapana kana wavainge vaudza. Saka mukoma vakazozviziva sei kuti mwana ari kupota achitaura? Mukoma ivavo mukoma nashe kana vakauya kumusha hapana kana zuva ravakambobva vatsika pamba pangu, vanongogumira kumba kwevabereki. Dzimwe nguva pandinozoti regai ndimbonoona mukoma, ndinobva ndatonzi mukoma vabva pano izvezvi. Please tibatsireiwo muri yeZimbabwe. Kana ari mudzimai wangu iye ari kuti afunga kuti ange achirongedza twake ambodzokerawo kumba kwavo, handichazivi kuti ndoita sei mukoma nashi. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hei, zvimwe zvinhu zvacho so zvinotyisa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi elo mukoma nevose vedare. Nyaya yangu ndakamboisawo kuWhatsApp, asi ndaona kuti matora nguva kuti munge muchiisa nyaya yangu kuruzhinji. Ndiri mukomana ane 25 years. Ndinogarawo muno munyika yehutorwa muSouth Africa. Vanotuka izvenyu asi ndaneta negweto. Ndaingozvionawo sekunge zvainge zviri normal mukukura kwangu, kuzotosvika ratova dambudziko. Ndakatanga ndichiri kuprimary ndisati ndatombotanga kuproducer. Kubva musi wandakatanga handisati ndamboita nguva refu ndisina kuita gweto. Zvazvinoita ndezvekudai, pese pandinozama kuzvisiya ndinopedzisira ndava kurara nevakadzi vevanhu kana vasikana vemadzishamwari angu. Uye ndichipedza kuita bonde ndinobva ndazotonzwa kuti ndava bore kana ndazotoita gweto. Ndamboedza kuzvisiya asi zvaramba. Ini wacho ndava kutotya kuti ndichazobatwa nechirwere, saka kutoita gweto kwandiri zvitori nani. Musi wandinorara ndisina kuita izvi ndinorota ndichiita bonde nevasikana vekuziva. Pandinomuka ndinenge ndichitonzwa kunge ndabva kuita bonde. Vedare ndibatsireiwo, ndodiko kuti zvinhu izvi zvipere. Ndava kutodawo kuroora asi ndiri kutya kuroora kwacho. Vasikana vandarara navo
vakawandisa zvekuti vamwe vacho handitombozivi kana mazita avo. Kana ndikangonyenga angava ari mukadzi wemunhu haarambe. Zvinobva zvaita sekunge inini ndine mushonga wandakabata, but inini pasina kana chandakambobata muupenyu hwangu. Handisati ndamboita relationship. Zvandinongoita ndezvekuti kungosangana nevanhukadzi pabonde. Vasikana vazhinji vanotoziva kuti handigari pamunhu 1, asi vanongobvuma kuita bonde neni chete. Chingava chiri chii chakandigara. Kana ndikangojamba mazuva ndisina kusangana nemunhukadzi pabonde kana kuzvibatsira pachangu inini, sikarudzi yangu inobva yatanga kungosimuka kunyangwe ndiri paruzhinji. Please ndibatsireiwo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo kugroup. Ndine nyaya yandakaita yakashata, kana nanhasi nyaya iyoyo haindiitiri mushe. Kumashure uko ndakatambiswa front nevamwe amai vaiva nechikomba chavo, apa vainge vaine murume wavo. Saka taingoita nabhudhi nasisi sezvo tose tainge tichiyera mutupo umwe chete. Saka mukadzi uyu aitaura neni paWhatsApp yake, kunyangwe murume wake aripo aingotaura neni, asi kutaura kwatainge tichita paWhatsApp ndinenge ndichitomuudza kuti hanzi nechikomba chako huya pakati mutauni. Kunyangwe mari yaibva kuchikomba chake ndini ndaibatiswa. Then mukadzi uyu aibva azouya kumba kwangu kwandaigara nemudzimai wangu achiita sekunge anenge achida kundikwereta mari. Kana zvemagroceries zvaitobva nekwandiri, zvaingosiwa kumba kwangu, iye obva auya obva azvitora oita sekunge anenge abva shopping. Mukadzi uyu akazotoguma ava kuuya kumba kwangu obva aita bonde nechikomba chake mumba mangu. Mudzimai wangu neni tose tinenge tisipo pamba, tinenge tiri kubasa, but zvataiita ndaingoudza mukadzi uyu kuti makii ari pakati. Kana ndamuudza panenge pane makii, iye aibva apinda mumba mangu. Murume uya obva azomuteverawo opindawo mumba, vobva vaswera vakavharirana mumba mangu. Asi now I feel so guilty, ende murume wacho mukoma munhu wekuziva, asi zvinhu izvi hazvitauriki. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Iyi nyaya ine makuva pasi. Chimwe chiziviso zvekare vadiwa vateereri ndechekuti kana ndikakupai nhamba dzingava dziri dzasamaita kana kuti nhamba dza anyone, please uyai zvekare with an update mundiudza kuti zviri kufamba sei, nekuti shungu dzangu ndedzekuti munge muchiwana help. That is my greatest wish. So please dzokai nema-update. Pamunenge musina kunzwisisa mundiudza kuti mukomana chindanzi zvakati, then we will try to settle that issue. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.